Tazana. Maria. Tazana. Izvike. 250. Alright. Mwana wenyu? Ndi mwana wangu uyu. Alright. Saka ausabe mundu ke. Ini ndiri kuposa mare kuti uende kofunda. Kufunda kwacho ndoko uri kuita ko. Ndokufunda kwacho kuti vari kutaura ngechizungu. Yo. Mama izvozvo mozogadzirisana. Zvinorwadza imwe, zvinorwadza mukoma. Zvinorwadza mwana ndiri kumubhadharira mare yakawanda maningi peyani kuti aende kofunda ino. Kufunda kwacho ndoko uri kuita kuti nekutengesa ukwanisi. Zvinowanikwa mama, zvinowanikwa. Ndipe ivo izvi. Moda zvinganai? Sazvo 70. Ndo 70? 70 ndi mare. Autoizizve. Maticha ndona ngamwe atishaisha tufundisa mama. Maticha ndiye anoshanda kufundisa kudini imumu ndi musikazwi. Ndi musikazwi maticha yanotaura. Kuchikoro ndakanyora pesa. Mbuya ndobhuya nemutauro nyisingoenda nemazana mairi. Singoenda nemazana mairi. Akana chitsvaka ichenji musi. Oi. Izvasa zvasungwa izvi. Izvasa zvasungwa izvi. Zvinoda kupaurwa, zvinoda kututsirwa. Imwe mutsara yapa. Alright mama, sorry, nangasingazvizivi. Unoita uchiverenga apa? Wani chinji. Pano wani chinyapa zvazvingana izvi. Zviripo zvingana ichi nechi. Erengai to ndimwe kabhuma kakani. 1 2 3 muna 3 mama. Muna 3 kupi? Ini ndokuwatsa ini. Muna 3. 2 3 4 5 6 7. Right, anditi? Yeah. Change yacho ke. Chapa change. Mama. Ndokuchaya inini. Mama, mbuya, ndipe mare uwere anomurika busy. Baba kwe, Tony. Vanodikana mazana matatu apa. Takai mazana matatu. Ngandore hangu zvimweni. Ngandore hangu. Ndikuona kuti mungandinonotsa. Makajaha. Nyaya dzenyu ndisikudzona dzakanaka. Maita basa mkwambo. Yandori basera musi. Mangwana muzouya he. Mashuma. Eya. Topinda mama. Eoni. Where? Ndanetseka. Shekazi yenyu rapatuka ere? Shekazi rapatuka gora ini ndine basa nazvo ere nini? Handisi ndakupa iwe zviro zvako waenda zvakanaka ndaripatura ndine ere nini? Handisi ndatenga pano vanhu. Watenga pano saka ukapatura unototenga rimwe zvinai mwanangu. Iyi basa yaona zvinoitika ini ndinotenga izvi zvimapepa izvi ndinotenga. Machekazi awa ndinotenga futi imari. Saka zvokuti iwe wapatura mudzira wadindi unozototengawo zvinai. Unototengawo kana rapatuka dai wototengawo. Okay, munozwa kuti ndatenga panapa. Watenga panapa. Ndakupa chakanaka. Chamweka vanhu. Chamweka handi ndachimwesa. Wamwesa wakutoenda. Mbuya. Matemba yenyu ndasiya nditi. Shekazi yenyu iri. Ndipe mari yangu. Mari handikupi. Ambuye mama mnoya pamunotenga pesa vanhu voteverera kuona kuti kumafika kumuzika. Mari waituka zvinosvika kumudida. Iyo ndosakuke mwana wangu handizvidi. Mwana wangu ndotuka ndega ndakabara ndega. Mwana wangu handidutukirwa nemunhu. Wamaituka ndiripo apa. Ndaituka ndiripo ndindakambara zvine basa iri. Imi mamune chokuita nezvakandira. Kuda iya Dzemsika.